Vanhu vazhinji vakanga vasisafunge kuti ndichararama ndichizofambawo panyika pano nekuti ndandakugara ndakangorara ndisingakwanisi kana kumuka. Tikati akanaka mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Love Moto Gwarara. Ndiri pano pamusha patashanyira mama vatakanzwa kuti vane denda ranga richivatambudza ranga risina kumira zvakanaka. Tikati tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei kuti nhasi vange vakasimba atinge tiinawo nekuti urwere hwawo hazvisi zvinyowani muno muZimbabwe. Tine vanhu vakawanda vari kurwirwa nedenda rakaita seravanga vainaro asi vamwe vazhinji vanoti aiwa harirapike. Vamwe vanoenda kumadoctors nguva igopera asi nguva yavo yekurarama ichivaperera. Saka panapa ndina mama vandinoda kuti vatitsanangurire kuti nyaya yavo yanga yakamira sei uyezve ndezvipi zvavakapindana nazvo kuti vazosvika apa nekuti vamwe vari kurasikirwa neupfumi, vari kuparadza upfumi hwakati wandei vachiedza kuti vawane rubatsiro. Saka mama munofara here? Aiwa ndinofara hangu, mungadii? Aiwa isi tiripo. Mungatitsanangure here kuti rwendo rwenyu rwanga rwakamira sei pakurwara kwese kwamakaita? Inini ndakatanga gumbo rangu rakatanga 2024 rakatanga kurwadza pachiziso chegumbo. Rabva pachiziso pegumbo rakabva raenda paibvi zvichikwira pachizvimba. Saka rakazoenda pachidya apa ndokubva pazvimba. Saka pazvimba kudaro ndairumwa nechinhu chaindiruma mukati megumbo. Nekufamba kwandaiitawo ndakagara gore rese negumbo iroro ndichiedza kutsvaga papi nepapi. Asi ndakamborapwa nevamwe vanhu vandaitendererawo ndichitsvagawo rubatsiro vaindibatsira vakakwana 6. Vamwe vainditemera nyora, vamwe vaidii asi zvakaramba. Gumbo iri rakazoita ronda ndikaedzawo futi kufamba kune vamwe sekuru. Sekuru vacho pavakandipa mushonga gumbo rakanga rakutoita wesi. Ndokubva pazouyawo mumwe munhu akandiudzawo kuti kuna sekuru Dzakwana. Saka ndakazonoenda kumba kwasekuru. Sekuru vakasvika vakandi ndasvikako ndakavatsanangurira vachionawo maronda aya akanga aita matatu gumbo richinditambudza. Saka sekuru vakazondibatsira vachindipawo mushonga wavakandipa. Asi kundibatsira kwakaita sekuru mhuri yeZimbabwe ndakarapwa nemushonga uyu mazuva matatu. Zuva rechitatu chaindiruma nemaronda aya akabva avhara. Ndinotenda kuti sekuru Dzakwana vakandibatsira ende ndinotenda sekuru. Ndiri kukumbirawo kuti ruzhinji rweZimbabwe muende kuna sekuru Dzakwana munobatsirwawo zvirwere zvakaita sekensa nezvimwe zvirwere zvakawanda vanozvikwanisa. Inini ndakabatsirikana pana sekuru Dzakwana vanhu vazhinji vakanga vasisafunge kuti ndichararama. ndichizofambawo panyika pano nekuti ndandakugara ndakangorara ndisingakwanisi kana kumuka. Saka ndinoti vanhu vakawanda endai kuna sekuru Dzakwana munobatsirwawo sekubatsirwa kwandakaita. Ini ndiri kurarama ndiri kutofamba gumbo rangu rakatopora hapachisina kana chichandinetsa. Ndikaonawo chinenge chandinetsa nekufamba kwenguva ndinoendawo kuna sekuru Dzakwana. Vanobatsira munhu wese sekuru hapana kana chirwere chavanotadza kubatsira. Vakandibatsira gumbo rangu rekenza. Kenza inonzi hairapise hairapike asi kuna sekuru Dzakwana inorapika. Alright. Ndingakudzoserei mumashure zvishoma. Pakurwara kwese kwamakaita makamboedza here kuenda kuzvipatara? Kune vanoenda kuzvipatara vonotestwa vozonzi vakuitwa chemotherapy vakuita sei? Makambofambawo nazvo here izvozvo? Inini ndakaenda kuzvipatara ndichitakurwa nevanhu vachindiendesa kunondikwidza makombi ndichienda kuzvipatara. Asi hapana kana chakabatsira. Ndaibhandijwa ndichipiwa mushonga asi hapana kana chakabatsira. Handina kana kuona chakachinja. Pavabatsiri ava manga muchitaura maingoenda nenzira dzechivanhu chete here kana kuti pane dzimwe nzira vanhu vanoenda kumasowe vanoita sei vanhu mabeliefs akasiyana siyana ndokurarama kwedu kwatiri kuita. Vechivanhu vacho ndivo vaindibatsira. Vekuchechiwo ndakazama kuchechi nekuti ndaipinda chechi. Ndakazamawo chechi vaprofita vakataura kuti takundikana. Ndachienda kunobatsirwawo kuchivanhu nekuti izvi zvakuda chivanhu. Saka vakakuitirai zvakanaka kana vatokupai go ahead yekuti endai. Ichokwadi. Ndokubatsirwawo kwandakaita ndakazowanawo sekuru vanondibatsirawo. Ndakanga ndatambura ndafamba. Vanhu vakakwana n'anga idzi dzakakwana 6 asi vakatadza kurirapa. Maporofita akaedzawo vaindisungirawo tambo tsvuku mumakumbo asi gumbo rairamba richingorwadza. Yeah. Yeah, zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Ah, nyaya yatiri kutsanangurirwa naamai eh, yemupfumvu ah, mavakapinda namo. Eh, ukaona wawana mukana wekupupura zvekureva kuti wachengetwa, zvekureva kuti wakunda. Eh, hameno mama. Eh, ndakaida kuti mundiudze kuti imimi pamakaenda mati 2024 zvakakutorerai nguva yakaita sei kuti muchinyatsodzokera paposition yenyu yekunzi makufamba eh, makukwanisa kunyatsozviriritira zvamaiita semunhu aizvishandira? Inini hazvinombonditorera nguva yakawanda ba nekuti pandakapiwa mushonga ndichishandisa nasekuru Dzakwana ndakangoita mazuva matatu gumbo rangu rabva rangu maronda abva angovhara. Chaindiruma chacho ka handina kumbobvira ndazochinzwa futi kusvikira nanhasi. Ipapo ndakabva ndatongotanga kutorarama upenyu hwakanaka. Nanhasi ndiri kungorarama gumbo rangu harichatombondinetsa hapana kana pachamborwadza kana. Alright, alright. Yeah, eh, mhuri yeZimbabwe ah, muri kunzwa ah, nyaya ah, iri kutsanangurwa namama. Inyaya inorwadza ah, zvikuru asi chinofadza ndechekuti vakabuda mupfumvu. Ah, nhasi tinawo ah, vakazvisimbira havana pari kurwadza eh, vakuzviitira mabasa avo. Ah, mhuri yeZimbabwe ah, ndiyo nyaya yatanga tiinayo. Tinoti ngatisanganei ah, tichitaura ah, zvimwe zvikamu zvinoteera.